lola pasini yacho. Lola pasini yacho. Ko zvamurongosvika muchigara katipei kamari yacho. Achirita ndichekudai so mai mwana. Ndamboendawo chidambonoona wakomana uko. Ndobva ndatosvika but mumba mamuchitange mune vanhu. So mamuchitange mune vanhu. Ndasvika ndikanoka. Then ndobva ndaona light raita radzimwa. Saka ndozati wakomana ndowadzima light here. Kuti chichaitika. Hapfutseke iwe zimhanza kudzimura light rechi chacho. Wakanyanya kupusa iwe. Manje ucharara pasofa ipapo usvika vabhadhara rent iyoyo. Mamukase moms. Iwe choriso. Mira ipapo Tony. Iwe neumwe wako ndikukudai kumba kwangu izvezvi. Wangu hawana asumtangidza big time. Ndasangana namoms vanhu ava vachipinda ndobvanimisa. Vatoda kuti ndikwavo izvezvi. Choriso ndakauzoona nezuro rwakutisimudzira ma1. Chiona manje mhepo dzeyamasungwira dzati wakapedzerana nemudhara wako nezuro paipai. Yese zinambosvika. Atomahora manje. Alright, jamamira tikapindira mira 2 minutes ndiende ndasunga 1 danda chete kupinde nene confidence. Mira ona. Right. Zvamaya wakomana zvanaka. Garai nechipava vatibva tataura nyaya yacho. Vachigara pai. Urisira zvako nyarara. Vakomana vandinda vashedza muno saka rega ndipedzerana nawo ndega. Mamukaseko mudhara, mamukaseko moms. Vakomana, nhasi date ndiani? Mari yemwedzi wakapera makapani. Mama, zvezvamunongoona kuti nini mota yangu yakamirawo panze apo. Handina kumwe kubasa kwandinoenda, handishandire kambani. Apa takandistay indoors. Tikati tibudewo tipinde mumastreet, takutojambiswa. Saka inini hangu mari zvino nditoriwo pasi. Kudati ndizviite sei? Baba pano ijinyorongotedzana nezvose zvamunongozivawo. Inini musika ndakapaziro, saka muda kuti ndidyei, ndakatotarisirawo kwamuri. Momzika pano 1 pamurukanganisa makatongotarisira kwatiri ka. Wezi sisi takatongotarisirawo kuna Mwari. Wezi takambotarisirawo kuhurumende tikutoona kuti hatikupedza time. Mukatotarisirawo kwatiri ka. Utopedzawo time because sisi hatorino kana source takangogara takangozistay at home. Saka ndifunge kuti mune chamunowana mukatitarisira.